Tete Tilda vopomerwa mhosva yekuti chirongwa chavo chakonzeresa murume anonzi Brian Shereni kuti abate vamwe chibharo muchikurubhi. Ukuwo musikana anonzi Angelina wekugweru wakandobvisirwa mari yeroora big house vasingazvizivi. Iye anga achingoriwo small house. Ndokubva apedza ipapo ndokutumira maiguru mapictures ivo vachibva vaedza kuzviuraya. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Hey guys, Tete Tilda ka vatosvika pakuti aiwa inini mhosva ika ndiregei chiko chakadai guys kunzi inini ndini ndakonzeresa kuti murume uyu apinde mujere. So paenda Brian Shereni kukoti asvika akabvunzwa namagistrate Sandra Mupindu kuti ko zvakafamba sei kuti usvike pakubata umwe inmate muchikurubhi imomo chibharo. Since wakapinda nemacharges ekubata zvakare chibharo unopinda imomo ukonewa kushinga tatiti zvimwe ka unokurumidza wawanawo amnesty. But what happened abva angoti iye inyaya kuti chirongwa chaTete Tilda ndicho chakandikonzeresa. Anoti iye pese paanoterera chirongwa chaTete Tilda nengo yake inobva yangosumuka zvine hasha opedzisira oshaya kuti oibatira mumaoko here kana kuti oindonyera munzeve dzani. So murume uyu akabva angoona kungoti akangoona izvozvo zvinoera zvinotyisa zvinoda kufumurwa anobva atongomanya kundopedzera shungu dzake pane mama inmates. So vabva vangoona kuti uyu murume haasi kutendeuka zvachose wangopuwa sentence yake. But guys, nyaya yanyanyisa kuti shamisa ndeyekuti ko munhu goti kana akanganisa aita mhosva yake anozama kutsvaka munhu wekunenera chiko chakadaro. Ivo Tete Tilda response yavo was very simple. Vangoti ivo kana ndimiwo chakadaro. Zvinhu guys ka zvakaoma izvi zvinenge ngozi yedatya chaiyo ngozi yechichewa ka ngozi yekwaJavangwe inofa ichimuka. Anofanira kusungiswa kupomera munhu zvaasingazive. Sho yacho ndeipiko naimi haisiri here yellow Tete Tiliya yabhudhivai vakamboya vakati Tete inini ndinotokudai zvekudaro. Asi chakanyanyisa kutinesa ndechekuti Metro newspaper hombe rabva rada kukavha nyaya yakadai. So guys ka Metro mata haifaniri kubhanwa imi. But tiri kuti isusu Tete Tilda vanodeserva Range Rover. Vane basa zvokwadi rekuti pese pavanoita zvirongwa vachinopinda mukati muya mujere. Chasara ndechekuti Tete Tilda vachibatwa chibharo imi maitiro akuita vanhu ava ka ndiye uya hama yeumwe wekuzoti Tete ndafarira voice renyu ende rakanaka makaroorwa here Tete. Ndokubva ataura kuti nhengo yake yasimuka zvakare. Zvakaoma guys. Unenge wati watombopusha ka uri muya mujere watakutofunga kutoti mayeza ako akutokwana wotozoona kutoti aiwa munhu uyu haasati adzidza uyu. Muchiuno make ka mune zvakatomusunga nezvakamusunga zvinomutuma kuti apedzisire abata vamwe varume. Guys ka nyaya yeusodhindo mujere iyi dzimwe nguva taitofunga kuti it's one of those pamwe maybe kana vanhu vabvumirana. But apa pekuti vanhu vanosvika pakutobata munhu chibharo nenyaya yekuti Tete Tilda vati hello imi kan voice racho razombonyanyodii. Tozoenda kunyaya yedu yemudzimai akatora zvinouraya a substance that is poisonous paakaona kuti murume wake aroora umwe mukadzi. So murume weanonzi Forbes Degwa who is a senior manager kukambani yekukwekwe akabva angotora mudzimai wake wechipiri asina kunozivisa mudzimai wake wekutanga. Isu chatinoziva pachivanhu chedu ndechekuti whether mudzimai wako mukuru wazviramba kana kuti wadini hapana paunoita secret yekuti unonotora mudzimai wechipiri. Kana uchida kuti chipare chako chishande munhu anofanira kungonointroducewa maiguru wokumbirwa kuti vapewo ravo shoko rekubvuma kuti vachashiya murume uye vachagarisana zvakanaka. By right ka muridzi wemurume ndiye wekutanga. So sisi havana kuwana time yekuita patience since vangu vachitoziva kuti maiguru ndiani. Vakaenda vakanoita inonzi chiko maoutfit edu ekusonesa haya kavasikana ndokunoita roora vibes what achipedza ipapo ndokubva angosendera mudzimai mukuru cows came home. Maiguru havana kugona kuzvigamuchira vabva vangomanya kutora bhotoro ravo reroga ndokubva vangorikandira mukati.
so vazogona kuti vaende kukwekwe general uko kwavagona kuattendiwa. By now we are not sure kuti varecover sei, but this is a very sad story. Hey guys, ka munhu angatosvika pakuzvipfuudza achizvipfuudzira umwe munhu, but hatingagoni kujaja nekuti zviri mudzimba umo zvakaoma. Munhu angatodanana nemunhu kusvika vatosvika pakuronga kunoroorana. Guys, ka aiwa ichkai varume ava kufa haisi solution. Zvekuti aisendere mapicture zvagara vakadzika vari pachiparo vanosvotesana. Maybe mai guru vaitomutiwo murume ndewangu haasi akakuroora chino ukuwo kwakutovaratidza kuvaprovera wrong. He prove them iyoyo nziyo prove them wrong. Ari kuti aiwa inini murume ndawina, mombe dzauya vabereki vatorooresa. Unoshamisa kuti komabhishu pamuromo nai vedu kuanga uchasendereiko picture kuna gulu. Ivo gulu vakazofa mumba macho mungazomugara here? Chero murume wacho anozotokubatira shura okuza kuti maininika imi makandiwana ndiri pamunhu wangu. Saka izvezvizi imimiwo ingomedzai piritsi rinorwadza iri nekuti ini ndakuenderera mberi neupenyu hwangu. Pane netizen yakomenta ikati vedweka vanhu vanodarireiko izvezvi kwangu zvitorikowo, asi you just walk away sezvandakaita inini. But iye anotomboti barika, but as for me handisati ndamuitira mwana so ndakabuda nekuti hapachisina changu. But kuzozviuraya vedweka aiwa hatidaro. Hino pachagarika here chipoko chine simba kakudarika vapenyu. Mai guru vachamira nezvidodoma vachivhundusira vanhu vari chipoko kupinda mumba wotovata pakati wosundira uyo kure nomurume wako. Munhu angakuda kukutorera chiro mumaoko. Aiwa hazvidarozvo. Hazvidaro. Kwaiye kusenda kuna mai guru. Moziva kuti pamwe pacho munhu anotoroora mudzimai wake wechipiri votogara makore namakore votoitisana vana. Unozotozviziva munhu afa kuti munhu anga ane imwe mhuri. Imba yacho inogosimba igwa nemufaro here marriage yacho kana yakadai so, asi zvinorwadza. Asi ngatisasvikai pakuzvira. Moziva best revenge here ndeyekuti unozvibvira paya woenda kwaunoenda wonodya machips ikoko nechicken kwakusimba kwakuvaka muviri. Woti kana wazotsika kudai vese votonyatsoona kuti guys ka iyi ndo losi iyi. Kana tazogara nekurarama tokumbirawo tisabatwe nemweya wekuzviuraya because kwedu ndokunoshota. Zviri nani ndibude marriage yacho in peace. Vekumba kwavo vanotowedzera kufara, patouya mumwe muroora mutsva, vakutozvara vamwe vana vachienderera mberi. Kwenyu ndokunenge kuchingodzi iri ndoguva revatete vaive kufa nenyaya yekuti vakatsamwira murume kuti waita chibhishu. Aiwa guys, ngatiregei kuti kana tanyengwa navarume vevanhu tovasvotesereiko vana mai guru ava. Pamunenge muchinyengwa vanenge varipo here? Seiko musina moyo moti kutorera munhu chinhu chake mopedza momurovera chinhu ichocho? Kana iye murume wacho pakadai anotoimwa poison unokudzokera seiko kumba kana uchinzi ndiwe wakonzeresa kuti mwana wevanhu ashaike? Chero parufu rwacho unoramwe rwakachituna imikane. But isusu ngatingodzidzai kuti pamwe pacho chero zvikarwadza zvikaita sei ngati batei nemoyo yedu tinamate tisiyane nezvimwe zvinhu zvatisingagoni kukontrola. Chaunokontrola iwe ndiwe muridzi wenyama dzacho. Ava vanenge vachiita havo zvechibhishu chavo unovarega voenderera mberi. Do leave your comments guys on what you think, and imimi munakirwe neweekend mudhukirwe. Isu tikunoku aiwa tichazama kungoti takangomirira kave zvikwereti zvaJanuary zvakaoma kani zviri kuno.